muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kose kwamungava muri kuma TV mana enyika tadzoka zvekare nawo ma secrets nema confessions. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi mukomana chimakadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 48 years ekuberekwa. Mwana wangu mukoma ndakamudzinga pamba apo paainge aine 16 years. Mwana wangu takazomuwana ainge ari muboot remotikari ku South Africa. Izvi ndo zvakaitika. Mwana akatanga kuita musikanzwa obva apo paainge achiri grade 7 ainge ava kutoziva varume. By then aipota achibuda nepawindo. Saka one day ndakanzwa kuti panze painge paine noise yainge ichiitika. Ndikatomutsa amai vake ndichifungidzira kuti zvimwe kuda maybe dzainge dziri mbavha dzainge dzichizama kuti dzinge dzichipinda mumba. Asi pandakazobuda ndo pandakabva ndachizoona kuti ainge ari mwana ainge ava kutobuda. Takamusiya tainge tichida kuona kuti ainge achida kuita sei. Akati ajamba nepawindo ndokubva achizobuda akanojamba futi jurawo. Tikamutevera ndo patakazoona kuti painge patori nemotikari yeumwe munhu watainge tichitoziva uyo akazototiza munyika nekuda kwenyaya yacho because takatoiendesa kumapurisa sezvo mwana uyu ainge achiri underage. Saka mwana takabva tachizomutevera kumotikari ikoko tikatoona kutoti vainge vava kutogadzirira kuti vange vachiita bonde. Saka takaenda kumapurisa. Iye murume wacho akatiza apo paakationa kwava kusimudza motikari yake achitiza. Saka mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika mwana takabva tachizoti ainge achipandutswa nekuda kwekuti muarea matinogara makazara makorokoza kana murume wacho iyeye ainge ari mukorokoza. Saka tikati zvimwe kuda kana mwana akadzokera kumusha kwedu kumberengwa akati aendako ikoko akatowedzera kutoita serious misikanzwa yacho yainge ava kuita. Ainge ava kunze ainge ava kudanana nematicha ikoko kumusha. Tikati mwana ngaadzoke zvake zviri nani kuti aite musikanzwa yake ari pamba pevabereki vake. Zvadaro mukomanashi mwana akadzoka tikatanga kugara naye asi aingoita musikanzwa chete. Aikwanisa kungobva pamba otombonotizira. Akatombotizira apo paainge achiri muform 1 first term. Apa ndakatenga mabhuku mauniform zvose kwava kutoenda zvake akatotanga kutogara nemurume. Aitobva kumurume achitoenda kuchikoro. Takazosvika pakuita give up but mai vacho vakazoenda vakanomutora. Vakati vaenda kunomutora amai vacho ndipo apo patakatanga futi kugara nemwana tikamumanikidza kuti ange achidzokera kuchikoro form 2. Then akazoti ava ne16 years. Ndakazongogumbuka because ainge asisina respect. Aikwanisa kubuda aiti kana akabuda paanodzoka aidzoka. Mukomanashi akadhakwa. Ndikati uyu haana respect pamba pangu handichadi kumuona. Zvino mukoma ndo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichinzwa kurwadziwa nekuda kweizvo zvakaitika soon after mwana ndamudzinga because mwana ndakati ndamudzinga kudaro ndipo pa akabva achizongobuda munyika tisingazvizivi kuti mwana ainge abuda munyika kwava kuenda kuSouth. Hatizivi kuti chii chakaitika but akazongoonekwa mwana ari muboot mumotikari yainge yakapakwa muN1. Mapurisa pavakaona motikari yakangomira kwava kuvhuravhura vakaona kuti mainge mutori nebhodhi yemusikana. Saka takazozviziva zvakatitorera nguva kuti tinge tichizozviziva kuti mwana wedu ainge akafira kuSouth Africa. Takatoita zvekuzofamba tichida kubvunzira kuti chii chainge chichiitika pamwana because tainge tava kuda kuti anga achidzoka zvekare pamba because kana mafoni ake ainge ava kusaita. Saka takazozviziva after 5 months. Panguva yacho yose iyoyo mwana ainge akangogara mutumbi wake ari mumochwari
kwava kubva tachizoudzwa kuti iye ainge akafira muSouth Africa asi haana kutaura. Mweya wake pawakanzi unge uchitaura aingochema achiti vabereki vangu ndimi makazvikonzeresa kuti ndinge ndichizofa. Kusvika pari nhasi mukoma ndiri munhu anongorarama ndiine BP nekuda kwekufa kwakazoita mwana wangu. Handizivi kuti vedare renyu vangati kudii. Ndaifanira kunge dai ndakaita sei kuti mwana wangu ange achikwanisa kuva mwana anoteerera uye zvekare nekufa uku kwaakazoita. Ichokwadi here chekuti ndisu takakonzeresa kuti ange achifa nekumudzinga kwatakaita pamba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo hanzi nditori high blood pressure. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mu-comment section. Mukoma vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with him so that he can heal. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mainge muri mugore ra 2001 murume wangu ainge asimo muno muZimbabwe, ainge aendawo kunoshandira mhuri. Akandisiya ndiine pamuviri. Ndainge ndichigara ndiri ndega mutown, but muno muHarare ndimo mandakakurira, ndimo zvekare mainge muine hama dzangu. Mwana wangu mukoma akarwara apo paainge aine 3 days. Arwara kudaro ndokubva achizofa. Mwana uyu mukoma akati afa handina kuda kuudza murume nehama dzake kuti ndo zvainge zvaitika. Ndakaenda kumba kwasisi ndichichema. Sisi vangu vainge vari doctor, bankuru vainge vari nurse, even though vainge vari munhurume, but vaitopota vachitobetsera vamwe vakadzi avo vanenge vaine pamuviri. Ndiko kwavainge vachishanda ikoko kudepartment. Saka vakarwadziwa nekuchema kwandainge ndichiita. Saka vakabva vachizoti kwandiri mushure mekunge sisi vabuda murumu umo matainge takagara tichikurukura nezvayo nyaya yainge yaitika. Vakati mainini ndiri kurwadziwa nekuchema kwamuri kuita, zvimwe kuda ndinokwanisa kukubatsirai. Saka handina kunge ndakaziva kuti vainge vachazondibatsira nei. Vakazodzoka mangwana acho makuseni vakati vaenda kubasa vakabva vadzoka. Sisi vainge vachangobvawo mukubuda ipapo kune kwavainge vachida kuinda. Saka pavakadzoka mukomanashi ndakatoshamisika because ndakanzwa mwana ainge achichema ainge ari mumotikari mavo. Ndokubva ndabuda panze apa ndiine pain yemarwadzo yekuda kwezvainge zvakaitika. Ndikaona muine mwana vakabva vanditi mainini ndakuunzirai mwana uyu. Ndakangotora mwana uya mukomanashi. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, but ndakatofara kuti ndatowana mwana. I don't know how to explain it to someone anenge asina kumbosangana nesituation yakadaro kuti unozvara mwana a couple of days after that mwana obva afa. Ndakati ndatora mwana ndikatomuisa pazamu rangu. Mwana akatotanga kutoyamwa, ainge achichema panguva iyoyo but akabva atonyarara. Saka ndakatotanga kutofara. Mwana uyu mukomanashi sisi vakazoti vachizodzoka musi iwoyo, it was somewhere kuma 3 PM pavakadzoka vachinzwa mwana achitamba ari mumba asi ainge achita sekunge anochema. At the same time vakabva vapinda mumba mandainge ndiri vakati kochi mwana uyu mamuwana kupi. Ndipo apo patakazovaudza zvose zvainge zvaitika vakati imhosva iyi yamapara. Ndava kutoenda kumapurisa. Ndakasimuka ndikati sisi musaenda kunomhang'ara. Ndokubva vachizoregedza. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Ndakabetserwa nabankuru vakauya nemwana haasi wangu. Iko zvinozvi tiri kurarama tiri mu-UK, but shungu dzainge dziri dzekuti kana ndikazowana mukana ndoda kuti ndinge ndichizodzoka kuZimbabwe ndomboedza kuda kutsvakisisa kuti ndingawana here kana birth record chairo remwana uyu. Zvimwe kuda ndinokwanisa kuzowana mubereki wake. Bankuru ivo vainge vachiziva kuti vakashanda nani because vakati vakaronga na security uye zvekare
neumwe nurse uyo ainge achishanda pachipatara pavainge vachishanda zvekare kuti vange vachizoita swap vana. Pane mukadzi akatoita munyama akapiwa mwana akafa. Zvinotoreva izvo kuti kunze uko kutori neumwe mukadzi uyo akachema zvimwe kuda nekutoviga mwana asiri wake. Mwana uyu handiziviwo kuti zvakazombofamba sei because akabva angotorawo kala ya baba vake even though vasiri biological father vake, but anotoita sekunge akafanana navo nekuda kwekala, but haasi wangu uye zvekare haasi wemurume wangu. Ndakamupawo rudo uye zvekare ndikamupa upenyu hwakanaka. Ndo zvandakaudzwa nabamukuru apo patakazouya kuno kuUK. Ndainge ndava kungogara ndichivadembera nekuda kwekuti I used to feel a lot of guilt in my heart kuti zvinhu zvatakaita zvainge zvakashata zviine kupara mhosva mukati, but banguru vakati kwandiri, you have to be grateful kuti makakwanisa kutochengetedza marriage yenyu, because panguva yacho iyoyo mukoma zvinhu mumarriage zvainge zvisina kutombomira zvakanaka. Kwainge kwatova nanamarwei uko kujoni kwainge kuine murume wangu, saka painge pasitomborina kumira zvakanaka zvekuti dai ainge akazozviziva kuti mwana hakuchina, zvimwe kuda kungadai kuriko kuzoparara kwakazoita musha wangu, but we are still going strong. Isikireti yekuti inotaurika here iyi uchiudza vanhu vekuziva iyi semwana uye zvekare nemurume, kana kuti inyaya yekuti haufanire kutoti unge uchitomboudza vanhu nezvayo, unofanira kutongonyarara zvako. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakangonzi nabamukuru vangu, pose paunofunga nezvazvo just tell yourself kuti mwana uyu wakamupa upenyu huri nani. Zvimwe kuda angadai achitambudzika izvezvi dai kwanga kuri kunzi ainge achiri akachengetwa nevabereki vake. Is it true? Ngatitaure navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndakajoinawo Satanism ndikagara ne the Queen of the Sea uyo akatomboita mukadzi wangu. Ndakaroora mukadzi wekuGhana in my first marriage akazoshaika. And our marriage, it was not a normal marriage, it was a marriage with the Queen of the Sea. Iko zvinozvi ndava kugara kuno KuLondon, Rugare mumoyo Handina nekuda kwemamwe mabasa andakasvika ndikatanga kubata muno muLondon nezvimwe zvandava kuona zvichiitika kuno kuEurope kuvana veZimbabwe vanenge vauya kunoku. So zvakaitika mukomana chindi zvekudai ndakakura ndiri mwana ainge ari very intelligent zvisingaiti. Zita rangu muchanditi Tino uye zvekare ndiri murume ndine makore ndichati ndine 40 years dzekuberekwa. Mukoma nekuda kwekuti I was highly intelligent ndakange ndichidzidzawo paPrince Edward, ndakazosarudzwa ndikatoita head boy. Dambudziko rainge riripo mukoma nderekuti vabereki vangu vainge vari varombo vaya vekupedzisira zvekuti vanhu vakawanda vaitoshamisika kuti ko how is it possible kuti nekuda kwekuti vanhu ava varombo but yet mwana wavo anodzidza pachikoro chakadaro. Saka ndaitambudzika kwazvo, especially pauniform. Waifanira kuti unge uchinzikana uri head boy kana kuti prefect, waifanira kupfeka uniform inenge yakakwana. Saka vabereki vangu vainge vasingatogoni izvozvo, saka ndakaona kuti vainge watova mutoro uyu wainge wava kutoremera vabereki vangu. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe ticha avo vainge vachitidzidzisa geo. Ticha ivavo vaindifarira zvisingaiti, saka ndakaenda kwavari ndichida kuvaudza kuti ndainge ndava kusada kuti ndirambe ndiri head boy. Saka pandakati ndichitaura navo vakabva vandibvunza
kuti sei chikonzero chainge chiri chei chainge chakonzeresa kuti ndinge ndichiti handichadi kuti ndinge ndichiramba ndiri head boy. Ndakabva ndachizovaudza kuti vabereki vangu vainge vari varombo. Ndainge ndichiona sekunge ndainge ndava kuremedzawo vabereki vangu kana kuri kunzi vainge vachazondibvisa pahead boy, then zvainge zviri nani, because a normal uniform vabereki vaikwanisa kuzoikwanisa. Uye zvekare paigara pachingoitwa maprograms ekuti head boy na head girl muchazoenda kwakati, apa kunenge kuine mari dzinenge dzichidiwa kuti tinge tichizoenda ikoko. Chikoro chainge chisingabhadhari ma-expenses, saka it was a lot for my parents. Apa tainge tiri vanhu vainge vasina mari. Pane pamwe patakatomboenda kumasvingo tabhadhara mari. Pandakadzoka kumba mukoma ndakarwadziwa because ndakasvika ndikawana munin'ina wangu ainge achitodya sadza neonyeni. Painge pasina mafuta, pasina kana anything kana umwe muriwo. Akangoboilisa onyeni idzodzo akatoisa salt kwava kutotanga kutodya nesadza. Saka pandakavaudza nyaya iyi vakarwadziwa, vakati kwandiri ndichatsvaka munhu achava a well wisher so that ange achikwanisa kuzokubatsira. Handina kunge ndakaziva kuti mufaro uyu wainge uri mufaro wekanguva kapfupi. Pandakaudza vabereki vangu vakafara zvisina kana ani akamboona. Saka ndakazotorwa namemu vaya ndokubva vachizoenda neni kumba kwevamwe pastor vekune imwe church yandisingakwanisi kutaura hangu nezita. Saka ndiye akanzi ainge ari dona, akati achazobhadhara fees, uniform nezvimwe zvose izvo zvandainge ndichida. Ndakazopedzisira ndava kugara pamba pake kuti zvinge zvichizoita nyore, sezvo iyewo vana vake vainge vachidzidza pane chimwe chikoro, saka chainge chiri pedo nepachikoro pandainge ndichidzidza. Saka taingotorwa makuseni nadriver toendeswa kuzvikoro uko kwatainge tichidzidza kuzvikoro zvakasiyana siyana. Saka pamba apa mukoma vanhu vacho vainamata, vaigara vari pamabvi nguva dzose. Saka ndainge ndisingatozivi kutoti kunyange masatanist vanotonamata zvelevel rakadaro. But chaindinetsa mukoma ndechekuti vamufundisi mukunamata kwavo kwavainge vachiita, ndingangoti vainamata minamato iyo yamunokwanisa kuti ndiwo acho ma-dangerous prayer. Vaingonamata vachiisa makesi pamusoro peupenyu hwevanhu, everyone uyo wavaimenshena zita rake pakunamata kwavanenge vachiita. Munhu iyeye vaitomukesa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaitondinetsawo kuti asi seiko vachigara vachingokesa vanhu vose vavanenge vachinamatira. Vamwe vanenge vatori vanhu vandainge ndava kuziva vemunharaunda imomo umo mavainge vachigara. Vamwe vacho vainge vari vanhu avo vainge vatori muzvipatara, because vaitoita nguva dzekuti vaitofamba muzvipatara vachiita sekunge vanopa varwere izvo zvavanenge vachida, zvavanenge vasina, kana kuri kunzi vanenge vasinawo zvikwanisiro zvakakwana. Saka vaifamba nemudzimai wavo, kana kuti dzimwe nguva taitovaperekedza. Tainzi tinge tichinyora mazita evanhu vose avo vatinenge tapa, chingava chiri chikafu, hembe or whatever zvinenge zvichidiwa izvo zvatinenge taenda nazvo. Saka mazita iwavo mukoma ndaizorememba kuti ndanyora kazita rekuti John as an example. Saka sei vava kuisa case pamusoro peupenyu hwaJohn, but atori munhu anenge atori panguva yakaoma, atori muchipatara. Zvinhu zvandainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti zvinombonyatsokufamba sei, sezvo ndainge ndakakurirawo muchechi imwe yechipostori. Saka izvi zvekunamata muchisa zvituko pamusoro peupenyu hwevanhu zvainge zvisinganyatsokumeka sense kwandiri, uye zvekare ndainge ndisiri kunyatsokunzwisisa kuti zvichimboitirwei kuisa chituko pamusoro peupenyu hwemunhu waunenge wabva mukubatsira, uyo anenge akatorara zvake panhovo yerufu. But vaitoti kana neni ndaifanira kuti ndinge ndichiisa macases pamusoro peupenyu hwevanhu avo vanenge vakandikanganisira. Saka ndaitodzidziswa kunamata ma-dangerous prayers. Ndakati form 5 form 6 ndainge ndichigara navo, ndobva ndachizoenda kuuniversity. Saka
zvimwe zvezvinhu zvakazotanga kundinetsa apo pandainge ndava kuuniversity. Amai mufundisi vaipota vachipinda muspare bedroom iyo yandainge ndichishandisa, vaipindamo vakapfeka night dress rinenge riri see through. Saka vaizotanga kundibata-bata zvekuti kana neni ndaizopedzisirawo ndava kuda ndiye mukadzi wandakatanga kurara naye. Saka vakatanga kundiintroduce mune zvinhu zvesatanism pashoma nepashoma. Vakazondiudza kuti avo vainge vakandidzidzisa, avo vakazoita kuti ndinge ndichizokwanisa kuzowana madonations kubva kune mapastors ivowo vainge vatori agent vari musatanist. Saka vainge vakaona star yangu ende ndo yavainge vachida kuti inge ichizoshanda star iyoyo in the kingdom of darkness. Saka izvi ndo zvataita musi wa 11 November each and every year kuzosvika ndichizobuda muZimbabwe ndichizoenda ndichizonogara kuGhana ndichizouya kuno kuUK kwandava kugara. Izvi zvinoitwa gore roga roga nemasatanist emuZimbabwe kana uri musi wa 11 November. Taibuda then tobva taenda muna Simon Mazorodze apo patinenge taita mhiko dzekuti taiuraya kitsi 2 kana kuti 3. Kitsi idzodzo dzatinenge tauraya panzvimbo ipapo muna Simon Mazorodze paizoitika imwe accident yakaipisisa zvekuti vanhu vaitofa. Mhiko idzi dzinoitwa musi wa 11 November. Even to this very day dzichiri kungoitwa mhiko idzodzo. Saka ndakazonzi ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichibuda muzimu. I was already studying medicine pa university, then ndikabva ndachizoenda kuGhana. Ndava muGhana then ndikazotanga kuwirirana neumwe musikana uyo wandakazonyora murudo naye semunhu akangotanga kungorarawo nevakadzi vakuru kwaari. Ainge ari mukuru zvekare kwandiri. During the initiation takazongotanga kungodanana and then we fell in love. Later on we then got married because takanzi we were supposed to become one because we were chosen by the priest uyo akandibatsira pa initiation ceremony yangu. Saka takatanga kugara tose, inini nemukadzi wangu uyo ainge achinzi Queen of the Sea. Kugara kwandainge ndava kuita naye ndaigara pamba pake. Ainge ari munhu ainge agara aine mari dzake, asi pamba apa mukomanachi painge pasina kana ainge achisvikapo because iyewo she was an orphan. Ainge asina kana hama, ainge akakura achichengetwa muchurch yeRoman Catholic. Saka zvose zvatainge tichiita izvo zvainge zvine chekuita nesatanism taingozvisiya zvakadaro sezvo tainge tiri vanhu vaingogara vari 2. Tainge tisingashandisi maplates kana kuti macup, taitoshandisa matehenya emusoro yevanhu avo vainge vakafa, then mitumbi yavo ikanofukunurwa. Paitova nematehenya 3 avo ataishandisa. Inini rangu dehenya ndo randaishandisa kudyira chikafu uye zvekare nekuzoisa ingava iri mvura nekunwa uye zvekare neropa chairo taitoisamo ropa tobva tanwa. Basa redu ratainge tichiita rainge rekufamba taienda mumachechi, kwete kuti tinge tichinonamata muchechi imomo, asi taiti kana tikapinda muchechi taimeka sure kuti chechi iyoyo tinoiwodza nekuda kweupombwe. Taisiya mweya weupombwe kumaprofeti emuchechi imomo kuti vange vachizochiva vana vesangano uye zvekare naivowo vana vesangano kana wakatarisa profeti vachiparidza unge uchizovachiva. Ndiwo mweya wataisiya muchechi dzakasiyana siyana. Ndo mission iyo yatainge tiinayo. Nerimwe zuva mukomanashi mukadzi wangu akabuda. Ipapo ndainge ndisinganzwi zvakanaka. Abuda ainge achifanira kuti ange achienda kune vamwe pastor avo vaifanira kuti vange vachizofa neaccident nekuda kwekuti vaifamba mumavillages umo munowanikwa n'anga dzine masimba
kuGhana n'anga zhinji dzinogara mumakomo dzacho idzo dzinenge dziine masimba, saka vainge vachida kuenda ikoko kuma strong spiritual strongholds so that vange vachinotendeutsa vanhu. Saka vainge vasingafaniri kuti vange vachisvikako, vaida kuti pastor ivavo vange vachizofa. Sezvo iye ainge ari queen, aifanira kuti ange achizovapo because ainge aine simba rakanyanyisa, ndokubva achizofa ari iye. Vakati vachida kuenda kunosangana navo pastor, even though pastor vacho vainge vasingazvizivi kuti ndine vanhu vakatondimirira vandichasangana navo murodhi vachangondikwazisa. Vanhu ivavo kutokwazisa kwavainge vachazovaita ndo zvainge zvichazoita kuti mweya werufu unge uchizovatevera pastor ivavo, asi hazvina kuzoitika saizvozvo. My queen vakazoshayikira muaccident iyo yakaitika, motikari yavo ikanopinda muzasi metrailer retruck. Akafa. Ati afa kudaro ndipo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobuda munyika yeGhana, ndokubva ndachizouya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. Ndauya kunoku ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotanga kubetsera machechi avo anenge akatangwa nevanhu vanenge vabva kunyika dzakaita sana Zimbabwe uye zvekare nedzimwe nyika dzekuwestern Africa, avo vanenge vatanga machechi avo, ndichivabatsira kuti vange vachizowana vanhu vanovapa mari. Usually kana watanga chechi unenge uchidawo mari yekuti ukwanise kupromota chechi yako, saka tikatanga kukupa mari, as time goes on unozogumisidzira wapiwa a spiritual father, iro rinenge ratovawo rimwe department. Inini basa rangu rainge riri rekungoti ndinge ndichingofamba ndichingotarisa machechi anenge achiri kusimukira. Machechi iwawo ndobva ndamabatsira kuti vange vachizowana funding kubva kune vanenge vari kukingdom yedu ye-satanic kingdom, so that chechi iyoyo inongonzi ichechi but pachokwadi inenge iri chechi yedu, nekuti ndisu tinenge tichikontrola mukuru wechechi. Pane zvose zvatinenge tichida kuti zviitike zvinoitika. Uye zvekare ndine mawhatsapp group akawanda echikristu pawhatsapp netelegram, saka magroup umu ndinotoparidza vhangeri uye zvekare ndinonamatira vanhu. Asi chokwadi ndechekuti wose uyo anenge ajoina group iroro rewhatsapp ndinenge ndichigara mweya uya wavanoti backsliding, kuti unge uchibva pana Mwari. Hazviitiki nezuva rimwe chete, asi zvinoitika very slowly, asi unozogumisidzira usisiri munhu anonamata, unenge usisina umwari mukati, unogumisidzira wava kushaya hope muna Mwari. But mugrupu imomo handina kana zuva randinomboshora Mwari, ndinenge ndichitopa vanhu mabible verses, but mavhesi iwawo tinototanga tatomakumbirira kuti ange achizova achitevererwa nemadhimoni kune avo vanozomaverenga. Saka ndo zvimwe izvo zvandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichigarira ndiri kunoku kuUK. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Izvi zvesatanism zvandinoita handina kumbogara ndakasarudza kuti ndinoda kuti ndinge ndichizova part of the satanic kingdom. Ndakatongosarudzwawo nekuda kwekuti I was born with a star, zvinhu zvainge zvisingatozivikanwi nevabereki vangu. Zvimwe kuda dai kwanga kuri kunzi vainge vakazviziva vabereki kuti mwana wavo was born with a star. Zvimwe kuda vangadai vakakwanisa kufamba kubva muhudiki hwangu, vafamba kudaro. Zvimwe kuda vaikwanisa kuzobetserwa, voudzwa kuti mwana uyu kuti munge muchichengetedza star yake yaakazvarwa nayo munofanira kuti munge muchiita sei. But vabereki vangu vainge vasina hanya nazvo, vainge vachingotsvaka chete chinovapa chiraramo sezvo vainge vari varombo. Kuno tine missionaries, satanic missionaries vakawandisa vakauya kuno. Vamwe vamunotohura navo imi vakadzi vanenge vatori missionary, vamwe vacho vakauya kuno kudharadhara. Ndiyo secret yangu iyo yandinayo.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kune mamissionaries akawandisa avo ariko kuUK, vanhu vakaendako kuUK vari masatanist. Hanzi ndine mawhatsapp groups angu awo ndinawo. Hanzi mumagroups imomo ndinoita sekunge ndinenge ndichiparidza vhangeri, asi chokwadi ndechekuti ndina vhangeri chairo rechokwadi randinenge ndichiparidza. Hanzi munenge muchitojoiniswa satanism muchenzi muri kuparidzirwa evhangeri. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.